Atize maoko kativhure dare. Zakari. Chaurisa. Bamzuri. Nyanyangu ni. Chaurisa isha. Bamzuri. Nyanyangu ni na murumo ndakambata nemukati wangu. Kambata nemukati wako. Pai. Vangu vari pasiripitsi. Pai? Pasiripitsi mbaya. Pashize. Murumo yai anodanana nemukadzi wangu. Mangwata lotaura. Shamara dzinodana nemukadzi wangu. Kwa varapa ndeni. Mudeka kwega. Ndibanga mdikiro. Kwa muri inogara apa. Arainoterera murumo. Garaza. Amai simuke zamura. Omloda kubanza kuti. Aziphe ngazi. Sebele baba. Kozungo chinja. Pambisa ligi chikomo. Sigai pasa mais super. Putwa. Indiano wenyu. Ataweza gamai. Muno mberwa. Muno mai. Moi, buzei. Ambu. Arumenyu ari kutiwa. Makaona ni serve. Vision. Yarana ikanai. Muno mame takautara zvichokwa kunyaya yake. Makanaka kangana nesi. Koma kama amsati kuserve pamaiti. Maida kuti. Ya, bionza. Onza. Babaye. Dasangana nao ndoko kutaruta. Saka ndipo lakini kutaura kudaro munao wakabasha. Leva nguwa. Mani. Mama ino tima madomasi. Tima madomasi manasema. Zee. Zee. Amanono kwa basa. Mose damai. Munoza atiswanadi. Murukuti munhu akakutumira message kuti ndiri kuwe. Imukati uya. Ndizvo. Uchiziva kuti ari kunengechi. Mwamira. Madaro kwatireka ndigwenda kuti ndibhazi kuti ndinotema madomasi manheri ndabva kubasa. Musati mabva nemadomasi tofunga muna kupinda mubva maona munhu yakuseri mubva makutaura naye. Ndizvo. Avuma rakabhaisa. Andinomuda. Kwechikova.
Nasi. Mchato wapela nasi kuoza mwa kudani. Apenda we murumo. Ndaiza acha. Ndaiza acha. Nayo. Adzima yako vanitsike kunotima madomasi manini. Vaushandisa. Saka wafunge ri pakubva kutima madomasi. Panezvanga zvatoitika munhu nakuperekedza. Boss pamba wainotima madomasi kungobuda yadho yamuka pamunda so. Saka pawakainotima madomasi avanida isviko pamba pamoment avana kukuona. Nguva yavakabva uko vachinotema madomasi vachisvika parodi bosangana nemurume. Wazvatora nguva hazvo. Hazvina kutora nguva saka ini pandakanzotaura ndichibudawo ndakatanda kuona kuti madzimai angu ari kutaurawo nani. Pandakabuda tichida kunoenda padhuze nauyo patangotiza ndokunga patikadzimidzana tikatabatana nemurume. Ora sibereko sibereko. Chama. Chichagwa. Hatukoni chakangonanga nguva dzese. Ngati chichako. Taurisa. Eh? Taurisa kashama. Taurisa shamani. Hauna. Sasa nogona kuzosvika papoindi kuzibvunza kuti kangani ngangoti matakagara chete but tinozosvika pokuda kuti zive kangani takuda kutobatsirwawo newe kuti kangani asi mhosva ni mhosva yekuda mukadzi womunhu Marabisa kuti hamuna kurana nemurume uyu. Asi dai murume wenyu akanga asina kuuya pamakabva kumadomasi uye akufonera kuya manga musingarare naye. Aimuvanaakusunganare naye here sokurangana kwamanona maita dai zvakabva maita zvakurara naye. Anzvakatondudza. Ndanzwa muchiti mimi makabvumira handiti paakafona uyo achiti ndiri kuuya nhasi ndachida nhasi kuzvipira handiti mama toumbira redi kuti nhasi tikusaka yozvo aiwa pandati handiti pamungadaidza muchiti kuuya nhasi izvozvi handiti mimi mukati uya kuda kuti zuva ranga ratosvika kuti mutambe mutambo pamusoro kundiudza vakandiudza asi mimi kupindura Hamuna kupindura. Ore pavazokudza vasangana kuti ndo zvakandawira. Mamusivheri. tanga titori pakati pekutaura ndokuka kwapasvika Taure chii? Vane vana please vana panzi. pamusoro iyi vakaudza kuti kuda kukuona Kukuona kuti utere kwandi kuenda ndakurara tese ngati inini nhasi handizvikwanisi Nhasi mamusazvikwanisa. Mazvikwanisa nini? Mazvikwanisa nemhosva chamani. noise mapurisa nyaya dzaivanhu paseka Vane vana ndevati. Ane mwana ndiani? alright Akazvitaura kuti mwana wayo kana kudaidzira chokuchajai. Kana muchida kuti murambe muri muno bairira mwana wenyu pachaji. Enda kuchama unosaini. Une mhosva unoziva. Une chimba kwakore. Saka usumuka. Une mombe ngani? Manje unofanira kuzotsvaga. Enda isati tipe munhu nemunhu kaisi. Haisi ngozi. Tikairamba tsika ngozi turi mane munhu. Amusile namba ipapo. Nenamba dzechituku. Mukazochibuda chama. Mugarameza.
amai kumba musushunguru nyeyo uraiwa amai kasi unochera onde mutanga utopopota isei mombe mbiri rengosenda nditi I love you chiti ndoyange kubaya wabva wabatirwa message dawakabudiriro ndizvozvo panhasi tikuoda mombe mbiri mise wamati to pay pera kwaoktober wazwa shamani point euchapo mombe dzake dzachashoma mise 350 pamombe handino vanonzi baba aenda ya awanza maina wanza maina emise 350 aita chizenoni zvakufanira kuti mombe 3 ndakubhadhasa 250 pamombe ndakuti mombe 2 ndokudzikwidzawo dzifane mombe 3 zvakwana kufutika 350 plus 350 ndizvo ndodzako 1 month to pay akasauya anozaza tunoita hai haisi nyaya inokunzwe unoona chama end of October kwekutambira mari yako pana une chemo jefoni ndoda kunyenga futi mumwe mukadzi nefoni iyo tipe foni yacho ina mudhara tora amai nemogara musheni manzwa lukamboyo mushaire